Ini nangu sekuru ndiri kusara nchibika asikana. Kubika mbani ye? Ndakakunyepewa ni meso kuti kunomusha tukuya kotamba ba, tukuya kojara. Makaiona bahori yakaturuka nozuro. Ai. Nai sekuru. Saka muri kuti tiende kumunda tese takadai. Ko patinodzoka pacho tinosvika udye. Kuja pese kuja. Muchindomuka makuseni kuja. Masikati kuja. Manheru kuja. Usiku chaiwo kuja. Ndirimbo muchare kufunga nozvokudya wana imimi. He? Batikazvarutora zvinotomeka senzi jedzi. Mara wakanambadza maiziya zve 4 hours. Mova mara wane gomba maiziya. Mozoka padheni mwana food asi dololo. Munotangira papi? Owo. Iwe Bridget ka ndakukurekerera Sara akochibika. Ubuye tusvino panapo wazwa kutobika mjurunjuruba. Unyazotora mpunga wako uroveka wazwa. Hakuna ndotanga kukwatisa borube kurokiwa ba. Wotura tunhu ndo aturu moto. Hati mbuzo rigorero ndiri mapuno masvinuba. Akajiwa nombudzi 35 dzokwa mukanda kugadhi. Ndiri kuzviziva sekuru tikasika imeende kumunda uko. Uyu mumpe malaini akawanda ekuti achero. Hatidisu zvevanhu vanongofuma vakafunga kudya chete. Kama nhande toni. Hai nitedi kumunda handisi kubaya. Zvajaja chaizvo. Wati chinyi? Uda kubanzuliwa here iwewe? He? Dedi. Asi makudhibha kani. Kudhibha utodino shomore. Dedza. Inga makataura kuti ndikufanira kudzidzira ukama mombe. Hati mukona madhishi. Mukona tsime. Mukona tosakara. Mukona urombo. Kuradharadha kokoi. Dakudzipina zveipapo dzakapusa stereki. Aiwaba. Kukama ngombo kokutodini. He? Handetochera makomba uko. Kasikitsa toni. Maya dedi. Plus nanda kutodhibha ka. Gaya. Apa tateta big mistake mukomo wangu. Mari yakasabhuku yayadhedza. Hanzi mahwambi. Iri kudiwa handa kavadhabhura nezuro vari kutoda. Kwaiko? Wakawaonepi? Mahwani. Asi handa kuimbira ikanidhedza nezuro. Ndakati chingobuda pagadheni rere pana chimhandare ari yaka. Dhuma nemukuru. Apa anga akachajaka. Zvanzi mari dzangu dzemutiro ndikudzida dzese. Agaiza mubari megore neru muminda imomomo. Nemumagadheni. Ai. Chinge wakazungara neyo nyaka rimofida. Wakarekere uninyepa nezuro yeye. He? Kasikisa upinda umbo mutoni. Utore mari yoende kopa sabhuku. Wakupe rusiti wazwa. Wakasiya norusiti roda kupunzumura. Yesaya. Mabude. Ukona zvotodaita manje sibhinechi. Danazorwa dhunduru rese remakomba yangu. Ndapedza ndobva ndatora mbeu yangu yomatere. Ndakatenga 2 kg yokoke original uyaya. Dzinoti kana dzakukhoma ka, dzinonyatsokoma zvoshua. Ndobva ndayajara. Apa ndinojipisa amuka. Gore rinoita kutamba ka. Rori ndoitenga imi. Zvishoma izvo. Inini baba ndiri kuda kuisa mapfundi. Gore rinoka. Vachandiguta zvavo vese vaiti ndine divisika. Vachanyatsoona kuti ndinaro manje. Nekuti ndinenge ndakagomboka big time. Ndiri kutoda kutosunga 4 zvipani zvemadhonzi akaipapapo. Ndonyatsorima zvakanaka. Ari zvokurima nongombe mhanduweka. Ndikada kubhodekere bandikiita ba. Vanhu munonyima bakani zvimombe zvimwe zvimugwandega. Nene ndatenda kunanjiwa. Saka ndakutongoti hangu farming god square. Handitaure bano munhu. Ndoipi kweyoyo nhai baba? Izero tiri jokwawo. Kundochera makomba bakani. Ndobva ndajara ndiribe kurima ba. Ndoisa uswa pakati. Sora rimereba pakadando ipapo. Iyo itaimeka iyo. Saka mudanga mako ukatsukunya mutorina kana 1 dhonza zvaro rinorima. Wakutanda ka. Dhonza rokutodini. Iwe kana ibodzi zvayo na here iwewe. He? Iwe. Wairi nebasa reiko naikatsukunya. He? Wayari nakana basa rushamwari. Wayari rime wanzwa. Iwe. Ndini bana ndakakunyepa tiri kwa sabhuku kuti mvura ikunaya mubani mukaramba. Ndakazviziva na story bakani chihondo changu chi. Akaita sei story? Chakatenzera mheni bakani story. Yakawaishirwa pauma pachena apa. Ndikabva ndatozoti mvura iriyo. Parove mawa yangu yaka mvura inayi bashamwari. Mototenda inini. Hama bridge shamwari. Indarwa nekengani mugenga wangu. Masina achasingaibva safe boy ramana. Iwe. Iri raisi rindere kunokwiri. Rakasiyana nekuharare it takes time. Cheke chiupiu. Geta wewe mwana wanhoba ndezvako izvi. Ndakarwa negomba inishana. Shamwari. Uri kuda kuti ndiite sekwe inini he? Ndizvikwachurere. Alright. Kana une nzara ndakaona 2 kg dzenzungu dzakatengwa nasekuru. Ndofunga masnacks ekuti kana takunzwa nzara tobva tadya hedu. Saka enda unotora ndinyatsokukangira. Yesaya. Hapo wapedza pa mugenga wangu. Unoziya kuti utogara. Pato nechibagi futi kachanda chakapendwa nered so. Nechimwe chakapendwa negreen. Ndofunga ndechevarungu aiziya. Katuke jifuti kadhululu. Are you for real sekuru shomole? Saka ndoda unyatsokuitira mix. Naso chanakirwa zvako mfana miraoni. Ezve, tomboroka nanakalaka waiziya. Tistudy zvedu. Yena bridge. Sasa kanga kusira muradhi waiziya. Tinenge tikadyiwa panapa. Tinenge takungowasira dzishoma. I think ndedzedu dzesurprises. Yesaya. Yanditibviri waiziya ndotora kana hunika. Chimokuchidzira. Mana. Sekuru sorry kan. Please let's talk about this. Atinambozoti imbe wisu. Amen. Dedi. Mudumbu mangu makuru hadeni. Abe, chimunhu chadosa ka ichi. Iwe, ibvapo, ukunowa. Mukutaseko ma-elders. Ndinoni oshazo kwakatsukunya bosi Mabude. Guys, thanks for your continued support. Tongokumbira guys murame mutitsigira.
tiri kusubscribe kuyoutube channel yedu. Ukangobaya button rakanzi chete unenge wasimbisa timu rangu. Please support our sponsors meziya kwamagumbo butchery enda yuglenora apa specimen shops. Munotenga kwamagumbo guys, mune matosimbisa isusu. You can also buy nyama kwamagumbo nyange musiri muZimbabwe. Just inbox us for more information. Tokumbirisawo guys, mujoine membership pa YouTube channel yedu. Munokwanisa joina membership yedu for as little as $4 per month. Ndatuya mune masupporta isusu APSTV entertainment zvokutodaro. Chasinge tigadzira maspecial videos anoonekwa nemamembers edu kuYouTube chete. KuFacebook tokumbirisawo guys. Please follow, like and share our page guys. Tokumbirisawo. Yesaya makaipa timu rangu. Neamana.